Ndinotenda kuti ndakuwanai muri vatano uye makagadzirira kunzwa shoko raMwari. Nyaya yandiinayo nhasi ino musoro weshoko unoti ukama hwomuridzi weimba nezvidhina zvipenyu. Ukama hwemuridzi wemba nezvidhina zvipenyu. Nyaya iyi ndichaisa muzvikamu zvive zvikamu zvitatu, kureva kuti ichave nepart 1 nepart 2 nepart 3. Chikamu chino chokutanga ndechekuti tinzwisise kuti sei ndati zvidhina, uye tinzwisise kuti izvo zvidhina basa razvo ndirei, nomuridzi wemba anozvikoshesa nokuda kwei. The relationship between the owner of the house and the living bricks. Muridzi wemba ndiMwari. Pamba yake ipapo pane zvidhina zvine marudzi maviri. Rudzi rwokutanga chidhina chatichaverenga pano chakarambwa navanhu asi chakasanangurwa naMwari, chinokosha. Ichocho ndo chakazova musoro wekona, icho charambwa nevanhu, kona yemba. Kozouya zvimwe zvidhina zvinovakwa pamwe chete kuti zviite imba yaMwari, asi pazviri panenge pane chiripo chinove ndiyo kona, kana kuti ndo musoro wekona. Kana tichiti musoro wekona kureva kuti makona ese anofanira kutora straightness hwawo, kutora kunangiswa kwawo kubva pachidhina ichocho. Regai ndiverenge kuna Peter wekutanga pachapter 2 verse 46 au verse 4 kusvika 6. Peter wekutanga chapter 2 verse 4 kusvika 6. Uyai kwaari, iye ibwe benyu rakarashwa navanhu asi rakasanangurwa naMwari, rinokosha. 5. Nemiwo samabwe mapenyu, muvakwe muve imba yomweya, muve uprista utsvene, kuti mubayire zvibayiro zvomweya zvinofadza Mwari nokuda kwaJesu Kristu. 6. Nokuti murugwaro zvirimo zvinoti, tarira ndinoisa muZioni ibwe rekona rakasanangurwa, rinokosha, neanotenda kwaari haanganyadziswi. Izvi tinozviona kuna Isaiah 28 verse 16, zvatawana pana Peter wekutanga chapter 2 verse 6, tinozviwana zvekare pana Isaiah 28 verse 16. Nyaya ndaverenga pano tiri kuda kuti tione kuti kuri kunzi uyai kwaari iye ibwe benyu. Chandiri kuda apa ndichokuti tizive kuti ibwe riri kutaurwa raive rekuvaka, nokuti pavhesi 4 pazoti 5 pazoti nemiwo samabwe mapenyu, muvakwe muve imba yomweya. Unoona kare kwaishandiswa mabwe kuvaka, matembera akare aishandiswa mabwe kuvaka, asi mazuva ano toshandisa zvidhina. Saka ndichataura ndichiti zvidhina panoti ibwe, kuitira kuti tinzwisise kuti ndiri kuedza kutaura kudii. Right. Tati musoro wenyaya yedu unoti ukama hwomuridzi weimba nezvidhina zvipenyu. Ukama hwomuridzi wemba nezvidhina zvipenyu. Muridzi wemba
mumusoro make munovuya imba, oiona zvayakaita, ogadzira plani yayo. Agadzira plani yayo, ochitsvaka kuti panopinda zvidhina zvingani. Saka achatenga kana kuti achagadzira zvidhina zvinokwana imba. Nyaya iri pano ndiyo kuti chidhina pano basa racho ndiro kuti chivake imba. Muridzi ari kuda imba. Zvidhina ari kuzvida nokuda kwokuti ndo zvinovaka imba. Asi kana imba yapera haachafungi nezvidhina, anofunga nezvemba. Asi zvidhina zviripo, kureva kuti pakuda imba yake ari kuda nezvakavaka imba, zvidhina zviripo. Asi nyaya yake yokutanga imba, kureva kuti zvidhina zvaanoda ndezvinokwanisa kuvaka imba, kwete zvisingakwanisi. Ndosaka pano paita zvidhina zvipenyu. Sakwanzi nemiwo samabwe mapenyu, nemiwo sezvidhina zvipenyu. Panodiwa zvidhina zvipenyu kwete zvakafa. Imi munozviziva kuti kune zvidhina zvakafa. Vanhu vanototaura kuti kwanga kwauya 1000 asi pane 8 zvafa. Kureva kuti zvafa izvozvo zvafa hazviverengwi sezvidhina zvipenyu, nokuti zvafa. Asi pano tiri kuda nyaya yedu kuti titaure nezvidhina zvipenyu. Saka ukama hwomuridzi wemba nezvidhina zvipenyu huri pamba yake. Nokuti zvidhina zvipenyu ndo zvinokwanisa kuvaka imba. Chaari kuda imba, kwete zvidhina. Zvidhina wazvida nokuda kwemba. Chaari kuda imba, kwete jecha. Jecha ariisapo nokuda kwezvidhina, kwemba. Haasi kuda mvura. Mvura ane rimwe basa rokuitisa, but zvaazoishandisa pano kuti ari kuda imba yake. Zvino pane imba yataurwa kwanzi imba yomweya. Imimi munenge muri uprista hutsvene. Kureva kuti imimi pamba ipapo makavakwa muripo, basa renyu ramuri kuita ndiro kuti imba yake imire zvakanaka, imba yake ifunctione mushe, imba yake inge iri yakanaka. Kureva kuti chidhina chimwe nechimwe chichavakwa choiswa pamba ipapo, kana zvavakwa chimwe nechimwe chaiswa panzwi konzi imba yapera. Saka papart 1 yenyaya yedu yokuti mabwe mapenyu kana kuti zvidhina zvipenyu, ukama hwomuridzi wemba nezvidhina zvipenyu, part 1, haina kunyanya kureba. Inongove yokuti titsanangurirane kuti chidhina chinodiwa chete nokuda kwokuti chine basa rokuita. Zviya zvakafa ndo zvamunoona zvotorwa zvoiswa muya mukati memba, zvoramiwa zvichirohwa zvichipwanyika, zvosara zvaita sevhu, asi zvaita kuti pasi pemba pasimbe, nokuti zvakafa izvo. Zvimwe zvinoiswa panze zvoramiwa zviri panze, zvimwe zvinoiswa zvichivhariswa makomba nokuti zvakafa. Asi zvinovaka imba zvipenyu. Ko zvino chidhina chipenyu, kana iwe ukanzi sechidhina chipenyu, unoita chipenyu sei? Chokutanga unogamuchira Jesu saishe nomuponesi wako. Kana wamugamuchira, wazadzwa nomweya wake, wave mupenyu. Ndosaka uchinzwa paya Jesu anoti kumunhu, rega vakafa vavige vakafa vavo. Nokuti aivati ndimbonditenderai ndisanda ndatevera ndimbonoviga baba vangu. Iye rega vakafa vavige vakafa vavo, iwe nditevere. Kureva kuti iwe kana wawana Kristu wave mupenyu, wave chidhina chipenyu. Asati awana Kristu kana kuti akaramba Kristu, chidhina chakafa. Nokuti zvimwe zvidhina zvinofa zvotorega kutakurwa kuti zviuye. Asi zvimwe zvinotakurwa kuuya zviri zvipenyu, zvosvika zvafa. Kwese ikoko kufa, vasina kugamuchira Jesu nevakazoramba Jesu vose vakafa. Zvidhina izvo zvakafa. Rega vakafa vavige vakafa vavo. Zvaingoreva kuti vasati vandiwana, iwe wandiwana kahandi. Vasati vandiwana ndo vachakafa, rega vavige vafa vavo. Kureva kuti chipenyu ndichawana Kristu.
Sei dombo iri rakarambwa navavaki? Rakarambwa navavaki nokuti mastandards aMwari haasiwo mastandards avanhu. Njere nepfungwa dzaMwari hadzisidzo njere dzevanhu. Kupusa kwaMwari kuvanhu zvakachenjera chaizvo. Sokusiyana kwakaita denga nenyika ndokusiyana kwakaita Mwari nevanhu. Saka zvinonzi naMwari izvi ndizvo vanhu kazhinji havazvidi. Mwari haadi vanhu vanotadza, Mwari haadi vanhu vasingaregereri, Mwari haadi vanhu vanozvikudza. But vanhu kutadza kuri indigenous, kutadza vanoona ndohunhu kwavari. Saka vanotoona fanika ndizvo. Kuzvikudza vanotoona fanika ndizvo, vachizvigadzirira maempire vachiita chino nechino, vanotoona fanika ndizvo. Kureva kuti zvinenge zvasetwa naMwari vanhu vanozviramba kazhinji. Ndosaka chidhina ichi chakarambwa, icho chakatestwa naMwari, chakakosha kuna Mwari. Nokuti kunzi chinokosha hunge chakatestwa. Nokuti inonzi tried and tested ukaverenga kuna Isaya. Ndo rakaitwa musoro wekona. Sei raitwa musoro wekona? Nokuti rarambwa nevanhu. Vanhu variramba vakaona kuti harichakwanisi kupinda pakuvaka imba. Saka zvorotoita ndezvokuti pakuvakwa kwemba racho measurements ese ngaachitorwa achilainwa nedombo iro. Kuti imba inzi imba iyi iri pasaiti yakamira zvakanaka pasaiti iri aligned, ndokunge yave aligned nedombo iro. Nokuti ndo datum peg, ndo musoro wekona. Chose chisina kunangana naro, chose chisiri kuenzana naro, chose chisiri kupindirana nezvarinoita zvarinoda izvo, ichocho chose hachisi right. Nokuti ndo raiswa rikanyatsokupulambiwa rikaonekwa kuti riri right. Ukaverenga kuna Isaya unotoona kuti rakafanana neplumb roll, rinotori right, rakaonekwa kuti iro zvinhu zvese zvinofanira kupimwa zvichibva pariri. Kuti esite dzimba dziri pasaiti dzinzi dziri straight hunge dzapima pariri. Kuti dzimba dzinzi dzakamira zvakanaka hunge dzafamba nemafambiro akanangana nairo. Saka rakarambwa navanhu asi rikave chief cornerstone. Kureva kuti pfungwa dzaMwari dzakabudirira kuti zvose zvinofanira kutora mucherechedzo wadzo padziri. Kuti unzi muKristu hunge waita zvaiita Kristu, nokuti zita rokuti Kristu muKristu rakauya riri madunhurirwa vaonekwa kuti vanhu ava vari kuita sezvaiita Kristu, mafambiro avo, madzidzisiro avo, maitiro avo vari kuita saKristu. Saka vakanzi ava maKristu. Nanhasi vakatoribvumawo zita racho kuti shuwa tiri maKristu. Kureva kuti kana wada kuvetsa Kristu, nangana nedombo iroriri, nangana nechidhina chepakona ichochi, ndokuti ugonzi uri right. Nokuti kana kuchivakwa panotanga kuvakwa kona inoiswa musoro wekona. Musoro wekona iwoyo ndo unoitisa kuti zvese imba yese zvayo netumwe tumakona turi mukati tuzonzi turi right, nokuti tunenge twaonekwa tuchipindirana nomusoro wekona. Ziva kuti ukama hwemunhu waMwari huri pakati pake naMwari, asi chinozvibatanidza imba yaMwari. Nokuti purpose yaMwari ndiyo kuvaka imba yake, ndiyo kuvaka kereke yake, ndiyo kuvaka kingdom yake, ndo purpose yake. Zvose izvi zvimwe izvi zvinenge vana vanhu, zvinenge zvimwe zvose zvingapindepo, zvinopinda nokuda kwokuti zvine basa mukingdom yaMwari, zvine basa mumba maMwari, zvine chokuita kuti imba yaMwari imire. Saka chidhina chinokosha kwauri muvaki wemba nokuda kwokuti chinovaka imba yako. Asi kana chidhina ichi chikafa, chinorashwa kotorwa chakadi chapenyu ndo chinovaka. Zvose zvakafa no. Izvo zvipenyu zvacho ngazvisazvikudza, nokuti kuzvikudza kwacho ikoko ndo kunozoitika kuti chionekwe kuti ichi chakurisa, nokuti chakura chazvikudza. Chichaonekwa kuti ichakurisa, chichaiti level apa, chachirashwa. Panodiwa zvinoenzana nekona, nemusoro wekona zvinonyatsokunangana nayo. Standard iripo inosetwa nechicho choitwa musoro wekona. Ukama hwomunhu, ukama hwechidhina huri pamba. Chiri kudiwa naMwari imba yake. Tisingaendi kure kwenguva regai tipedzise part 1 yedu tichiti
rangarira nguva yose kuti iwe hausinyanyi kukosha mberi kwaMwari. Chinokosha imba yake. Zvino imba yake chii? Imba yake ndiwe neuyo mavakwa in line, mavakwa systematically, mavakwa nestandard iri kudiwa muna Mwari. Move imba yaMwari, move imba yomweya, move uprista utsvene hwakukosha. Wakangodero uri woga so haukoshi. Chiri kuita kuti ukoshe hunge wapinda paunofanira kupinda pakuvakwa kwemba yaMwari. Muzita raJesu. Amen.